Watavira kure kure nenamo Muriapera makatarisa mchiona Okoshimawe Watavira kure kure nenamo Muriapera makatarisa mchiona Aiwa, tiri vatano kuhwaira chaiko. Tiri kuzviona. Zvomene. Tiri kuzviona. Mafambawo zvakanaka pamabvai. Kwatanga tafamba zvakanaka. Tiri kuona kuti mune mufaro chini. Makumbo angu ese pandakauya paya. Zvokwadi makatoranga vagova randiri kupinda muno. Makumbo ese aipisa yanchinzi pamwe ndaiti ndikaenda kuzvipfugamo ndainzi ndoda kutoita BP. Wakuti ukangopinda muchipatara ubudiwe. Ndichidliwa kumeso kweso. Wakadliwa maoko aya kudliwa. Hapana pandaitaura kuti papi makumbo ese aya kunyanya gumbo iri. Daidliwa rarava nemapundu mukati. Gumbo irori. Saka musoro kugerwa. Pesa apa ndaigerwa vhudzi apa. Pachivava. Ndichigerwa kudliwa miromo yese. Yanga yakadlika miromo iyoyi. Saka kubva pamakauya panhasa zvaitika. Aiwa izvi zvikutopera. Matama munduma zvakutopera. Kuti matama ngaaita pingi, ndatava pingi kumeso. Kudliwa kuya kwehupingi ndzine zheve. Zheve dzese dzaidliwa dzava pingi. Kuti ndaiti pandei ndadliwa kana kuti kuti chii chainanzva kana kuti ndaitwa sei paisara pava pingi. Kumeso kwese kuita pingi. Mumaoko kuti ndiri kuona kuti baamunhu kai. Paya munoda kuenda napaya kusangana namusikavanhu. Ndakatofa paya nokuti kupaya vanga vakatotarisa kuti musi wakati hapfuura. Nokuti ndaiti ndikanovashedza kuti chuya ikatibatsirane. Vakomana uyai tione zvinhu zviri kunetsa. Vakomana vaibva vaitodzima mafoni avo. Nyamba vaida kunyatsoziva kuti pavanozoda kuenda inde ndatofa kuti atazouya iye atofa kudhara. Vanga vakatoronga ndapependa ndakatofa paya Changamire. Zvino nhasi mauya kuzodini kutenda? Nhasi ndauya kuzotenda nokupuwa imwe mishonga futi. Izvi chinyatsochibuda munye wacho. Ndizvo chaizvo. Zvino munoziva here kuti kana nguva yamusikavanhu naivo vadzimu wekwenyu kana isati yakwana vavengi ndo vangatara mwaka, asi musikavanhu kana nguva yake isati yakwana hapana zvamunoitwa. Vangatambe nemi nguva dzavakatamba nemi, asi pari zvino hakusisina. Ndopandakakutsanangurirai musi uya ndikati aiwa izvi zvinhu izvi ndinozvigona, ndinokubatsirai kusvika mapona, zvinokudyai zvese zvichabuda mumwiri imomo kusvika zvapera. Ndoimba nhasi kake chipiri tichionana. Kake chipiri makauya musi wekutanga, nhasi kake chingani chikafu ndakushaya chikafu chokudya kutoshaya makudya kutoshaya. Haiko zvino zvemanaka manje makuda kutoti ndikurorei. Kuti ine handi ndikanga ndakapa munhu musikana kuti handingasiye vamwe varume vachitora mhandara yakagadzira. Aiwa ngatimbomira mhandara iyi ndakaigadzira ndini. Saka handingasiye vamwe vachitora kana ndiri ndakairumba. Ivo waiiona yakadaro vachiisiya dai yakatofa. Ndiro Changamire. Paranga aitova guva ndora vanga vakatotara. Munhu wandakataura uya kuti kune rinda nyoro kuya wakazofira. Tatowana akatofa tichitosvika kumba torofonerwa tikanzi kune nhamo. Zvinowanikwa upenyu kurarama uku misha nemisha ine zvayo. Aiwa ichokwadi. Musha nemusha une ushereketwa hwawo, asi munhu kana nguva yako isati yakwana haisati. Vapenyu vakatara nguva yavanoda, asi aiyo kana vadzimu vakakurindira kuti uchine makore ekurarama. Ndakakuudzai musi uya ndikati imi muchine makore ekurarama uku kwakunyangirwa nevakaipa varikuda kuuya kuzoita nyadziso nekuti vakajaira kudya vapenyu mukati mezinzare kwenyu. Ndochokwadi. Zvino makazviona kamwe akabva afa muchibva kuno ingotapirana nerufu kumba. Zvino ndo zvandai kutsanangurirai musi uya kuti imi vanhu vemumusha menyara vamwe wacho havana kucheka, pane kuparara kuri kuita vanhu. Zvine mito totenda ini makazvifambira netsoka dzenyu mukati regai ndinotsvagwa kunorapwa
zvino imi makakunda zvinoratidza kuti makashandisa mishonga yangu nemazvo semapiri andakakuitai kana matama matowanawo ndo panangoti paya paya futi. Asi kundinetsa sekuru vana vandindai vachengeta musha ndakavaka izvinezvi pamusha padongo vakatiza musha mai vakaenda andi vamwe vana vavo vakaenda. Zvazvinoita mwanangu muroyi ukamupa mwana kuti ichikamu haagusikana mangwana anoda mumwe ukamupa zvese zvauinazvo haagusikani mangwana anoda kuzoti wasara nei wanga wazviwana kuti asi unenge watoshinga nemwoyo unoda kuti yainji vaitiri muroyi haatiendi mwanangu munhu anonzi muroyi haatiendi. Vaisira mvura zvese pamba matepi ndakavaisira asi mushure macho mukomana wangu yoyo azvanzi dzangu dzakauraya mombe yechiredzwa vakati chiredza chake iye asipo. Iye uya ndakaenda uya vakauraya chiredzwa chake vakadya vakaita zvavakaita iye asipo ini wacho mai yacho ndisipo futi. Saka waiti zvirozonzwi saka ipapa dai wangu wari muvhu utsvuku wese wakapinda muvhu utsvuku wese ngadai wakapinda muvhu kudhara vakaedza aiwa vakaedza kushaya kana kuziva kuti zvofamba zvakadini vakaedza vakatanga kuedza iye mukomana uya vakamukoniwa vakaenda kumwana kamwana kake kadiki kari grade 2 kakabayiwa kaya vakakoniwa vakadzoka manje kwandiri zvikanzi hatichamusiya chimunenga muzukuru kakazonzi kakafa kaya kanako kuzofa asi kakarwara kakabayiwa kakabaya kamusikana. Aiwa zvinoitika chimwe nechimwe chine nguva yacho. Mhosva yacho ndei mhosva handina chinhu chandakavatadzira vanhu muroyi chero udye mvura siku nesikati kudai kungokuona chete unowenge kwari pamwe dzimwe nguva unenge usina mhosva dzimwe nguva unenge uinayo asi zvazvinoita mumamisha umu idzudzu nedambudziko imitendai kuti muchiri vapenyu moisawo foika pasi muchikudza midzimu yekwenyu nekunamata iye musikawana munochengeteka. Izvi ndaa kuda kutanga kukushandai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka muone kugara zvakanaka upenyu hwakanaka hunodiwa muraramawo zvakanaka sezvinoita vanayo vamwe muzimbabwe vanayo vamwe vanodya vachiguta zvimwe vachipfachura zvimwe vachipanherera zvimwe vachipa imbwa ndo zvatinoda kana makapotera kwatiri kuzobatsirwa tinokubatsirai kusvika zvinhu zvese zvafamba zvakanaka kusvika pane pekupedzisira nekuti nharo dzacho ndinadzo handiregeka kuti ndikubatsirei nyangwe hondo ikanzi yauya zvinenge kubatsirai ndotokubatsirai kusvika zvanaka saka ndichakuvhumbamirai kusvika mwari namusika wanu atendera nenguva yake tomashoko.